Revelation anoti ndakaona denga idzva ndikaona pakati pane the river ende ndikaona kuma sides kune the tree of life icharapa vanhu the healing of all nations so toona kuti nature ndoinoporesa vanhu but chakazoitika ndechekuti varungu vakatora vakapinza vakatora the nature vakaisa kuma pills vakaidi but ndimari ari kuporesa then vanhu vatema vane mushonga yavo yavaishandisa kugadzira chimudzi chakati saka hapana saka mese makafanana muri kutora the same source which is the nature midzi nezviya ndikati hakuna vana garlic vakaita sa ligi ya ndika ndonya kushandiswa even kuma pills kumachia nditika saka zvunhu zvakabva ikoko nditika saka hazvina mboipa zvunhu zviya saka it's belongs to kuti unotenda kune zvipi chakaipa is the spirit behind ukazviita nemwe yongo toda kupora nature comes from god nditika saka mapirits ana kuipa even ukatora kana mudzuka dika huna kuipa nditika because it's just a herb yakasikwa namwari pana chikasikwa namwari chisiri perfect ndosaka yakasikwa mitia ma fruits anotipa utano nditika saka zvese zvakangosikwa saka nature ndo chinhu chinoshandisa ine humanity but vakazozvitora ndo vanozvita the spirit behind whether it's the Western or the Africans. So the spirit behind it, knows. But with the motive, yako ndo inodiwa chete. Saka, nyaya yema pirits, ina kuipa. Kwanza uji nzumu, ya usama ma pirits, arutu kunye bera, even imangu machisha. Nakuna shula kadara, ayo wakuna chaka. Pozi, ma pirits in nature, mishonga ya in nature, but the spirit behind that, ndo ine nyaya chete, ndo panu, kumbukira mwari. Kute the spirit behind, pozi, munuwesa arutora, Western, waka tora, wanditika, wanu tora from the nature veku Africa vachitora but the spirit yakutwa breathe in after frukseri kukwanditika mushonga una kuipa but chaindisa chiri kuseri kwedzi akabata chunhu chacho anditika saka ndo pane the matter saka mapirits ana kumboipa pana chakamboipa because yes in nature chireven mushonga kukatasa vanhu kudhara vainyanya kuto akatodya kana kuti mudzi wakati wauno zvinotoporesa because chunhu chakasikwa namwari saka chinozongosiya ndechekuti chapinda mumaoko ani ane mweya wani munhu wacho achita invent or ajiti chakati but apana chakamboipa pozi miti yakatosikwa even ngatasa we breathe we pastor na nature tinakuva tinoenda because we breathe the air from tino breathe the air from the trees and saka even ma fruits tinotora iko kuti vanohutano wakanaka even midzi yacho ni ma leaves zvese zvinotipa ndirika uka ukamwa mashizha emgwava flu inopera nditi hapana chakamboipa saka vanofunza kuti ndo macultures andandichadzidzisa pane mwe kazoverenga ema cultures andachidzidzisa nditi saka nature haina kutomboipa it's 100% inotobvumidzwa by the bible kushandisa but the spirit behind kana akachibata ndo panozori nenyaya ipapa nditi saka the nature iripo to help the humanity because you cannot separate the humanity from the nature because the nature yakatosikira zvasema kana Adam akanzi chidya zvese zviri pasi anditika mhukachi nemafruits angari mugarden of Eden god god is not of confusion kuti vakazvisikira vaitoziva kuti zvinhu izvi munhu anotozvida saka these are the weapons vatakapiwa mhuka idzi zviyi anditika ma minerals vana gold vanani zvakangofanana gold rakabva kuna mwari miti yakabva kuna mwari saka even zvinhu zvese it comes from god but vanhu ndivo vanozoita zvinhu zvacho zvichiva evil zvakafanana marriage it's a good thing created from god but vamwe vakuzvita turn upside the down anditika a prostitution is a choice whether it is a kaipa but nature yakatubva kuna Mwari.